zvakare nenhau yaKarimu yawo kumalawi kwazoenda kundovigwa. Pekutanga pakambobuda chinzi mota dzati pipipipi dzichitendera muSouth Africa, vanhu vakatofunga kuti kuda Karimu ngadi wakadzokera kuSouth Africa. Saka nhasi ndazobata kuti ndofunga yange wa celebration yavanga vachiita for Karimu. Yese ndofuyo vachiita sei vachiita neLamborghini. Zvikanzi yangu takanzwa sekuti runyere kupa kuti mota dziya dzaitendera dzese muJoburg dzakana kwadi whatever kuplace yavegara iyoyo dzadzisiri mota dzawanzi dzava dziri marenda wakazi kana zvina kushata rented or not rented as long vakaita send off yawo yakadi yembinga yawo yaifara nayo ikoko kupi kuJoni uku. Tobva ipapo tobata zvimwe zvakuti ndabata kuti kwanzi uyu Karimu uyu unengangane vanhu ndofungangane vana vakati 3 here vamwe vamboti 2 vamwe ngati 3 asi ndofunga angane madifferent baby mothers. Ero kuti ndofunga munhu ungachigara naye kuSouth Africa iwo ndofunga angasikatodziwe dzimwe hama nekuti pamaspeech angatagwa uchinzi unofanira kutozouya kuzoonawo mwana kozi unokupanga kuzova tete mumwe chete kuna mwana unofanira kuuya kuzoonawo ndofunga une mwanawo zvakare koza mumwe mwana unzi akoniwa kuuya kuzochema baba ari kuMozambique saka kudanga nemumwe mudzimai wekuMozambique zvakare zvikanzi wakoniwa kuuya saka uchazouya kuda muna January kundobata maoko kufuka panhamapa. Saka kwasata ndofuti ndechekuti pasetup yepafuneral papa sina vanhu vakawanda, it was just a small thing chavaita asi ndabata kuti kuti Karimu kumba kwawo ndofunga kwakunoita vanhu vanoita zvematongerwo enyika yedu kuti kuna brother tinofunga vazotaura here asi ndo vazoitwa last pakazo apology kunzi vajambiwa ndofunga na chief ndo watanga kutaura before MP kana kuti kana mayor kwati ani yeye ataura pakati wa apology vasangotaurawo havo vakangoti sorry chikangopera. Tobva ipapo toenda pakuti zvavo vamwe vanhu vachita why are these people talking good about this person zvikanzi kono tadzire kutaura zvakanaka pamusoro pake handiti zvonzi wafa wanaka here saka moda kuti ati vati kudi wafa wanaka ndo zvinoitika ipapo. Imwe futi yechitendero kuti vanyatsotaura kuti isusu mwana yesi pachitendero chedu tinoti chimuslim asi paakasvika 21 nekuzenga akuita zvaanga akuita nelife yake yakachuza tinoti anovigwawo nemachoices akaita ndosaka nhasi ari mukati mebhokisi kudai. Vamwe vangatanzi mudzimai wacho ndiye achuza kuti murume uyu ngaavigwe nemubhokisi vamwe vangachidiriwo asi patachinzwa mwataura zvanzi after 21 munhu anochuza zvaanoda kuita nelife yake akada kuramba ari muchitendero tamba achita akadawo kubva imomo ndizvozvo. Saka Karimu wanga akabvawo zvake ndosaka nhasi wavigwa ari mukati mebhokisi asina kuvigwawo pachitendero chechimuslim ndoona sekudero asi zvokuti zvazvipinza here nekuti lifestyle yake mwana wangu akaenda kuDubai akaenda kuUK akaenda kupi saka munhu aingofarira zvokufunga global asi vakatata hanzi yes isusuwo yeye taingomona iye ndiye achiuya asi vamwe vanhu vese taisikatozoti kwaari kwacho kwakuri mabrothers akaita seakasangana nawo zvakare kati hazvina kushata. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yekuti Mazimba manje Mazimba anga akaita kufladha comment section yepage ranga richitwa nhamo kana mariro ani aKarimu. Mazimba aekera but papakanzi rest in power Karimu Kalazi from Chirandzulu ground ndo patoiswa it was like a simple thing atidi kureva nhema. This was what we call a simple kera ine vanhu vashoma zvikanzi nevamwe zvakaoma zvokwadi tauya zvikanzi empty stadium adziko laMalawi never loved this guy ndevamwe wavo zvikanzi Mabwera Njito go well vamwewo zvakare he made good with the $30 million. Zvikanzi why was this guy empingaudho zvikanzi yes akaitiza ne$30 million vanhava. Zvikanzi waizopeleka muchitita manyazi maZimbabwe atimaka ndimumwe uyu sikuti angada saka ndozvaita kuti manje Mazimba atangaonesa nevanhu kuMalawi futi mucomment section imomo vapedzerwa page kwavo ikoko vasiya vapedzera Mazimba kati nopengai mitaura yakuzochema tikanzi nekuti vanhu vazhinji vanga vaita argument yekuti isusu tatoti tiuye kuzochema nemi nekuti munhu uyu wakashaka pamwe chete nembinga yedu uyezve it's our right yekuti tinofanira kuuya ikoko kuzochema nemi nekuti wakabva kuZimbabwe akauya ikoko saka tikutochema nemi pamwe chete ende tikada kutozvitarisa ipapapa 1000 of viewers panapa dzabva kuZimbabwe ndodzi kuchema nemi paFacebook kuda 300 ndo veimomo munyika menyu meMalawi yeti vanhu vayo 300 muri busy kumubhasha yekera wacho isu tiri busy kumuti go well vanhu vangu vachipopota zvavo zvikanzi namwe shata mukuti tanezi zvikanzi dzikamai mariro andedu tikati zvakaoma vanhu vangu vachipopota vanhu vakatotukana comment section memwana zvikanzi order
zvikanzi zvainzi Mpinga wani ko why akaenda nemota instead of flying. Zvikanzi mhuri yake was in Mozambique, so I think they wanted to cut the cost. Zvikanzi Impinga perhaps logistics dzainetsa nevamwe vanhu. I don't know. Like ndomwe wachizwa chirudzi chacho ndandizokona uchihwa chimwe chacho nezvavanga vachitaura ini. Zvikanzi tell me mune maeshe here mukati mukati. We don't know. Zvikanzi and had some young men from the photos there were zvokwadi inevitable. Go varidze ngoma inga zvakaoma. Amwe wacho chirudzi chavo munhu afa une qovi nje hamene kutanga chichimu. Vamwe vakati zorora murugare Karimu wairema kudarika Ekera. Vamwe wavo ndapota Zimbabweans behave. Zvikanzi Zimbabwe tinoda zvinhu and maybe zvinhu zvacho zvototidowo saka tidzikamirei. Zorora murugare Karimu nevamwe zvakare avo. Zvikanzi nevamwe okay cousin. Zvikanzi he is not English. Mukadzi wake ainzi Nomsa. Nevamwe zvakare vanga vachita dig deep. Vanhu vanga kutodzifambira nyaya dzacho ka. Vamwe ndokuti is he married asking for a friend? Asi notanga vachizoreva this guy anga achizotaura here kuti ndo shamwari kwa ndo hama handizivi. Zvikanzi nevamwe zvakare Viva Karim airema uyu manzwa here. Mahonorable Mangani averengwa even the peace and order inokuudza huremu hwake kwete disco yeMpinga yaGenimbi. Whoa, don't know. Zvikanzi zorora murugare nevamwe how can a thief be being humble? Nekuti wanga vachimutanga ari humble. Zvikanzi ubudi yankulani chizungu. Classic and collected Lumumba handsome kazao. Mundu wa bwino kwabwili our Zim friend nevamwe avo. Zvikanzi shamwari dzamwana I hope manzwa dzaGenimbi dzakati tichachengeta baba vake nemasisters. Uyu ati ndochengetawo mwana wa Karimu. Ndofunga ndo shamwari yani ya Karimu. Zvikanzi Mpinga dzichachengeta zvokwadi. Zvikanzi havana mari vanochengetwawo nani ndevamwe vati we don't know. Vamwe ndokuti ko mafizi kweduwo we don't know zvakare. Zvikanzi maZimbabwe hatineti kudzifambira nyaya idzi zvokwadi. Zvikanzi yes hatinete zveshuwa tarasiswa neMoza nelanguage barrier otherwise taidzifambira futi nhau idzodzo idzo. Vamwe ndokuti zvakare Malawians please if you are going to fight us make sure the spellings are correct. Nekuti tiri kutadza kunzwisana. Vamwe ndokuti zvakare so Zimbabweans uyo nonzi Fundo. So Zimbabweans you were busy boasting about kana kuti boasting here about the funeral of your rich cousin as if we didn't have our own. Yo ho ho Jesus. Zvikane mazimba. So now it's a competition. Zvikanzi hai suka how do people boast about rufu naiwe. Zvikanzi is it a competition guys please lost their lives kavana papa. Musada kutaura zvina basa rese. Zvikanzi it's ours as well. Zvikanzi akashakira kunyika kwedu he was ours you rejected him there he was now ours. Nevamwe wavo zvikanzi aikazve. Zvikanzi nevamwe is that necessary Fundo grow up please. As for you how can you boast nerufu? Aizve inga we respected your Mpinga as our own. Tatouya pano kuzochema nemi cousin musawanze filling stations please. Zvikanzi wakakwana here vanhu kwakutanga kuti mutu vamwe vamuza zvikanzi naye ako kuti iko kusakwana uko. But our Zimbabwe funeral went to the private school not yours muchiri preschool. Vanhu zvikanzi Fundo must be mad. Tikwanirei sister tiri panhamo pano. Zvikanzi kamurwarako nevamwe zvikanzi chichinovhairisa ipapa panhamo shame. Ndobva vanzi are you for real? Sholo Bhangu nevamwewo zvakare avo. Vanhu vaikira zvikanzi you need Jesus zvokwadi unotopenga. Zvikanzi Fundo you need a mental health assessment. There is a difference between boasting and sending off someone. Excuse us please. Nevanhu ava. Kati pakaoma. Vanhu vanga vachipopota zvavo kucomments ikoko. Fundo wapopoterwa. Vamwe vakati inkwani maita akavigwa munjoni. Zvikanzi we thought so too. Zvikanzi no DNA yange isati yatongowe. Zvikanzi it was just a memorial yavaimuitira vanhu vekuSouth Africa ndo zvakaitira. Vamwe zvikanzi ipapa handiti vanhu vaitanzi Alicia akarambwa nehama hapana ari kuuya but zuro ndakaona zvakunzi parents are in Zim to take her to Mozambique. Vamwe wavo vamwe kanzi oh this because he loved to party nevamwewo zvakare. Tikati hatiziviwo
saka zvikanzi namwe this is the kind of funeral amuli wanted for chief mwana wavo ndosaka vasuda noise vanoda zvinhu zvipeaceful like this ndevamwewo vaidero avo vamwe vakaapa pane mauyu anga akawanda zvawo anga akawanda. So I'm seeing comments about Karim's first wife, second wife, and rumor says he was engaged to one of our own. Was this guy a polygamist? Nevamwe zvikanzi maybe nekuda kuti chitendero chake chaibvumidzwawo saka ndofunga ndosaidero kana hazvina kushata atiri pakudzidza binga dzese dzaigo kwasara maslay ega nevamwewo zvakare avo zvikanzi saka Nelly yakadungure ndazomuona zvakare kucomment section zvikanzi I'm really depressed vanhu vakatanga kutomunyaradza kupi kucomment section zvakare ikoko kana hazvina kushata dai Mwari vadi vamuropafadza anyaradzwa nezita raJesu. Zvikanzi nevamwe zvakare mazimba moda zvinhu ndo yange yakazara zvakare zvikanzi Zimbabweans you are making noise nevamwe zvikanzi saka taurirai pasi tozvinzwa zvikanzi idhata redu go report to the nearest police station. We are making this funeral look VIP saka nyararai nokuya pacomment section pano zvikanzi behavior chinaye zvikanzi akashakira kusoyo kwedu we have to be here it's our right to send him home nevamwe zvikanzi uyu angataonekera uyu zvikanzi azichi amuli makuva zimene ayakula akuti Karim akukulila in Muslim family koma anasanga kusangala Muslim ndiye unifollow Michelle wishes nimwoyo ndikati meno saka zvanga zvakawandisa kwe zvikanzi these people they are well behaved as I compared to Guinea's funeral zvikanzi people with less money behave ndivamwewo zvakadawo kwangu chikandirwa nazvibrigadier zvikanzi Nelly yakadungure no one will ever understand what I'm going through #girlfriend please hug me vanhu vakamunyaradza singamboiti Nelly yeyu kucomment section zvakare saka anga aripo zvakare achichemawo nemhuri yani yekwakadungure saka amwe akati Karim had 2 here kana 3 kids zvikanzi 3 kids Evangelist Sandra 2 from the mosque and lady is it ko uyu ari kunzi nomusa ndiani zvikanzi Dlamini yekera nomusa mudzimai from Malawi and Jessica mumosque zvikanzi Evangelist Sandra 2 from mosque and lady saka ndizotangana vanhu vaviri here from Mozambique kana kuti kudi I'm not so sure saka ndo zvimwewo zvezvo ameno mukatanga kuti hanzi Karim anga ari munhu wa Alicia we don't know. Zvikanzi please Zimbos let's respect each other in comment section please this is not the time to show our ignorance this is a Malawian funeral let them be. Zvikanzi imi itai unhu hwenyu kumba kwenyu isusu we are mourning Malawians wena what's wrong with you tiri kungochema wani zvakanaka pano saka why muda kutaurisa. Zvikanzi nauyu Jwetu Mpongalani Zimbabweans please leave us to mourn Karim in peace in Chichewa it's hard to cry in another language so no it's fine you can mourn go ahead so as we're here to mourn with you nevamwe zvakare we also want to mourn him zvikanzi akashaka pamwe chete nembinga yedu leave us alone we are crying too zvikanzi futi muland medu ndobva zvikanzi did you mourn Ginimbi in English leave us alone please this is a family matter nevamwe don't you know saka anga akawandisa zvavo vanhu vekira zvanangwa Zimbabweans excuse us please zvikanzi you're quite excused them so move along behave we are here to mourn Karim kwangu akaoma kucomment section uku mazimba azviramba izvezvo azviramba tiri zvokuudzirwa zvokunzi bvai pano isi tiri kutokupagara pano papeji pakuti zvakangonaka achichema pamwe chete azviramba zvokubhuliwa nevanhu vekuMalawi vakati tinochema tese pamwe chete that's nice chakubata